Yebo. Yebo. Ndaphinzwa Fiyeni. Alright, ndiani? Ndichizivo Lucas ndakaita mutauri maybe kana singakanganise wechi6. Alright. Chiri pamadeni apa paheji apa pamavakambodonhedza wallet yenyu paya. Alright, Ndini wamakange muinaye paya ndiri kunzi ndakatuka vane mangu. Nani? Navane mangu. Vana kutukwa. Ndave kunzi inini ndinofanira kunge ndichiindiswa kumatare. Kuti maita sei? Kwai ndakavatuka. Makavatuka muchivati kudii? Paya pandakati inini iyo nzou ikanzi yauraya munhu inofamba nedzimwe nzou here kana kuti inenge yave kutoselektiwa pane dzimwe nzou yakutsvagwa nemagemu kuti iurawe ndowedhi rari kuti ndakamutuka naro. Aiwa but ivo handiti vakakanganisa ko havataura ushe hwamambonjelelele. Mambonjelele vakatouya handiti vakauya vachiti vagadzirise zvavakazogadzirisa here. Nanhasi handiti mambonjelele vakauya vachiti ndabva uko pane mombe 3 dzandasiya dziri pagedhe dzakasungirirwa. Vasara vachinzi ivo vari kugadzirisa mapepasi ekuti dzifambe kusvika kunoku dzine mapepasi. Right. Vanjelere vakokwanisa kuuya ave mangwana vachiti ivo mombe dzakavuya here, vanhu vakati hadzina kuuya. Pakotuma vanhu pakodedzwa vanhu naiye nemangu achiti uyai mutore mombe dziya vakaenda vanhu vakanopuwa zvimhuru zviviri. Vanjelere ivo vati 3 dziri kuuya nemusi weSunday 4 dzinouya kuti dziite 7. Patuza vakawinza kubva musi iyoyo kusvika pari nhasi. Dzimwe dzacho 5 dzese hadzisati dzasvika. But vave kuda kusungisa inini vakandindira kudare kwachireya ndichinzi ndakavatuka ndikavati ngatisonganei last Sunday ndikanosvika kwachireya vakatadza kuuya. Vave kunditi vachireya vatorai ivo mukoma wenyu vauye pamba pangu. Ini ndikati handisi kuda kusvika pamba pane mangu, vakauraya mwana wangu. Nhasi vachireya ndikaonana navo hapana kana 3 hours. Vachireya vakati ndamufonera iye nemangwe ndichimuudza kuti mukoma vati handisviki ikoko kuti tiyanane pamba pako, ngatisongane pamasakadza kana pamuti mutema. Iye nemangwe anodeedza muromo wekuti pana varamba ndaakuenda kudare. Ndikavati indai mumutaura aende kudare. Vadaro kana vachidaro because havangati ivo vanoda kutonga vanhu ivo vasingabvumi kutongwa. Right. Nekuti kana ivo vakadarika mutemo, nekuti ivo vaifanira semunhu because zvakafanana nekuti inini mota yangu inini handitika. Yes. Ikatsika munhu iri kambani yangu inini, mota yangu ikatsika munhu inini. Yes. Iyi property yangu handitika. Exactly. Property yangu yapara mhosva. Right. Kana property yangu yapara mhosva zvinoreva kuti inofana kuenda ndinofana kupesa mutemo inini kuti property yangu yapara mhosva. Kana inini vakapiwa mudziyo nehurumende handitika. Yes. Vapiwa mudziyo nehurumende ndobva vapa dhiraivha kuti adhiraivhe mota iyi handitika. Ndobva dhiraivha azotadza kuita basa rehurumende akanotsika munhu. Yes. Right. Munhu akapiwa custody yemota iyi ndichangamire nemangwe. Mota iyi vaipiwa kana ikaita accident vanofana kunonyora report inenge ichigamuchirwa nemachief nevanhu vakavapa mota kwavakasainira mota handitika. Saka kana mota iyi yatsika munhu yapara mhosva, itori nemhosva yayatopara. Vakavapa mota vanova ndo vana mambonjelele nana chief chireya nana chief ngungumbane. Ivo vanofanira kunge vachiinda vari kunzi endai munoita account for zvakaitwa nemotikari yatakakupai.
asi Yes. vanoda kukoshesa kuti kwanzi ndakatukwa. Ivo vakatadza kuremekedza mambo Njelele, vakatadza kuremekedza mambo Chireya, vakatadza kuremekedza mambo Ngumbane, vakatadza kuremekedza DA. Saka vanoda kuzoti ivo vada kuremekedzwa pachapter ipi? Ndachaya kuziva kuti ivo vari kuti inini ndivaremekedze papi since ini ndirini ndakaurayirwa mwana. Ndozvanotaura kuti saka vanoda kunomhangara kudare ripi, dare ravachanомhangara uyezve dare rachateerwa nekuti ivo vakatadza kuteerera vakuru vakanga vati vauye kuzoyanana navo. Saka vachateerwa nedare ripi? Ameno kuda vane dare ravo rakasiyana nematare atiri kuziva isisi. Kuda vane dare ravo riri kudenga here kuna Mwari kana kuti dare repasi panonzi pari kuinda vafi. Handichazivi kuti dare ravo ndiripi. Aiwa, ivo ngavapfuurire mberi kana vachida kuendesa nyaya kudare. Hatizivi kuti achanotevera dare ravo ndiani, because kana vachireya vati havakwanisi kuteerera nyaya iyi, ivo vatadza futi kuenda kunofesana namambo Chireya. Zvoreva kuti mutemo havasi kuda kuteedzera, vada kuti ivo vatevedzerwe, ende ipapo manje handioni zvipera mushe. Aiwa, ndinokutendai. Because chaakundinetsa ndechekuti imimi muri ve-social media imo mumatare mavo ava vatinoti madzishe edu muri kurambidzwa kusvika imomo here muchiteerera nyaya dzichitongwa? Hatirambidzwi isu. Ivo panhamo vanorambidza vanhu here kuti imi kana masvika vataure zichemo zvavo? Ndo zvainazvi kunetsa kuti kwavakatadza nei kana vakanga vaona kuti vakanga vane chichemo vakadii kuuya vochitaura panhamo kuti indine chichemo chakati. Vana mambo Njelele varipo votaura, munhu wese hanzi akataura chichemo chake parufu. Yes. Kwa hiyo vakatadza nei kana kutuma nhume kuti ndine chichemo chakati, ndine zvakati. Vanhu vekwaMusokeri vana Shava vandizvidza pakati vakadi kuuya vozouya kuzoti vozotora nyaya. Vanhu vaifanira kunge vachivayananisa navo havasi kuda kuyanana, saka vada kuyananiswa nani? Vada kutonga ani? Ndo zvandiri kubvunza. Vave kuda kutonga inini since ndiri munhu akakontributa parufu pawedhi randaitaura kusocial media. Ndinova kuda kutotongesa kuti nditotya inini ndigare ndakatoonda ndichinzi ndaakutya iye nemangwe. Zvinovezva ndaramba nhasi kuna mambo Chireya kuti ini handisi kuda kuenda kumba kwaNemangwe kuti munondiyananisa mumusha mwaNemangwe, handisi kuda. Ndikakumbira kuna vaChireya ndikati kana dei zvangazvichiita mudeedza emambo Nemangwe vauye pano pamasakadza, kana kudeedza mambo Nemangwe tisongane pamuti mutema. Since last Sunday vakatadza kuuya kwamuri imimi kudare kwavakandiripotera. Ndaramba kuenda kumba kwavo, asi handisi kuramba kutongwa nemutemo. Inini kana yakadaro, ini ndoona sekuti zvakanaka nezvekuti imi mutorai nyaya muno, inotori harassment yavakuita, munotovaripotera kumutemo chaiwo kuti ndakuharaswa, motovatorera peace order, because vakutoharasa, vakutokanganisa marights enyu, because kana vakudaro vakutokanganisira nekuti handi vaenda kwamambo Chireya, ivo vaenda Chireya kwachina, ivo voregedza kuuya. Saka nyaya inotongwa sei kana ivo vasingadi kuuya? Ende ivo vakatadza Sunday kuuya kwakudarira vakandiripotera. Ini ndikakwanisa kufollow instruction ndikaenda ikoko kuna mambo Chireya ndikanorara kwandasvika iri Saturday. Sunday ndikavati vafonerai kuti vari pano vachidziwa. Ivo vakati matare akandiwandira. Ndikavati chindikumbirirai zuva ravanenge vari free ivo vasvike pano pamuri imimi, ini mundikansele pamashoko andakavatadzira. Ivo vakazviramba vakati iye imi muchimutorai uyo wechidzivo lakiasi muuye naye pamba pangu panovendwa pandarambawo kuti no, handisi kusvika kumba kwake. Ini ndakuda kuti nditongwe kumutemo wari kufungidzira iye kuti ndinonourawa kana kunzi ndinonosvika jere. Ndaramba kuenda inini
kumusha kwake ndo wedi chete randakwanisa kunge ndichitaurira mambo Chireya. Kumusha kwamambo Nemangwe ndaramba kusvika kweko. Ende mune right yekusasvikako nekuti hamuna mhosva yamakakanganisa. Imi makataura zviri pamwoyo penyu. Chekutanga number 2 ivo vakaramba vakaenda kudare, havana kuuya kudare kwacho. Saka mutemo wavanozinga vaida kuti uteedzerwa unenge uchiteedzerwa uri wakamira sei, nekuti pavaifanira kunge vachiuya kudare havana kuuya, pavaifanira kunge vachiyanana nemhuri yenyu havana kuuya. Saka vada kuti vayananiswe sei? Vada kuti izvi zvingotongerwa mumusha mavo. Saka vaida kuti imi mafirwa mouya mozoyanana mumusha mavo, ivo varivo vapara mhosva. Zvinoita ende ndozvakonzera kuti ndirambe zvatakataurirana zvakataurwa namambo Njelele kuti no mombe 7 dzinouya dzatakati no ngadziuye mombe 7 idzodzo tikwanise kunge tiri vanhu vanofambidzana, hadzina kuuya. Right, ivo vondiripotera nekuti ndakavatuka kudare kwavandiripotera ndakwanisa kusvika ikoko, ivo vatadza kuuya. Right, ngatisonganai pamasakadza vatadza kuuya, ngatisonganai pamutumutema vatadza kuuya. Vanonditi ndinde kumba vavo kunondisundira mwana wangu wavakauraya. Ndozvandaramba izvo. Izvozvo ava kutoda kutomhangarwa yatove civil court, yatove civil case. Vakuto imimi kana makatongwara itoendai kumapurisa mono iri civil case kuti munhu ari kundiharasa, ari kundiharasira kuti ndakataura zvakati but isi takataurawo kuti tiri kuda kuti tiyanane naye, iye haasi kuda kuyanana nesu, nekuti hakuna, no one is above the law. Ndo zviripo. Exactly. Yeah, no one is above the law. Hakuna ari pamusoro pemutemo. Kana ivo vana mambo Chireya vanototeedzera mutemo chaizvo. Ndosaka vakatora matanho ese anofanira kuitwa kuti vayananise vanhu. Saka kana ivo vasingadi kuyananiswa, vachida kuti ivo vatonge ivo vasingatongwi, saka vanenge vachida kuti ushe hwachona hunofamba sei. Ini ndaramba ipapo ndaramba ipapo ndikati inini handisi kuda kunotongwa kumba kwaNemangwe. Izvezvi ndine shuviro yekuti mangwana kuseni ndoda kutumuka ndoenda kuna mambo Chireya ndonovabvunza kuti makamuti ngaaende kudare ripi ndinosongana naye, kana akatadza 2 days dzinotevera idzi ndakuenda kucivil court ndonomuripotera tonosongana ikoko. Ya ndizvozvo. Ndinokutendai. Aiwa, ipapo munotori neright nekuti havafani kuramba. Izvozvi pane munhu akandisendera message achiti ndakaripiswa nyaya yetoilet. Akataura nyaya dzekuti kune vanhu vavari kutorera vari kuenda kuzvikoro vachinotora list, vatora list votora magejo mudzimba dzevanhu vachiti hamuna kubhadhara mari dzechikoro. Vatora magejo aya votengesa, votora mari voisa muhomwe, pane kuti vatori mari vachiendesa kuzvikoro. Right. Hundyire itheft kaiyo yavari kuita iyoyo. Ende iva haasi kutoziva kuti itheft yaari kutoita munyika inove nderi kupublishwa navanhu kuti no, kana ari munhu ane njere ngaatsiurike akwanise kutitonga zvakanaka. Hino iye akati isisi unofanira kunge achitidzvanyirira tingotevera zvanoda iye achititadzira. Sei sitaramba izvozvo icho. Aiwa, nyaya iyi inoda kuti irambe ichienda mberi nekuti izvozvo hazvina kutombonaka. Varipo madzimambo aitombozviita izvozvo zvokunhikira, vakatobviswa vamwe vakatsiurika vakakwanisa kuchinja maitiro. Saka manje kana vakuti havana wavanoteerera, vasafungidzire kuti mutemo unovatevera, mutemo ndo unovatevera. Ende chatinoziva ndechekuti baba vedu vaMunangagwa havatenderi kuti vanhu vaite izvozvo, nokuti vanenge vaida kuti nokuti vanhu vachazotadza vanozotadza kuzovhotera musangano vachiti izvo kana tina chief vakadai so, but vakatotuma vanhu kuti vavatsiure, ivo votadza kuteerera vaMunangagwa. Saka vanoda kuteerera ani? Mheno kuti ivo kuda ndo kuziita vaMunangagwa ndo vave vaNemangwe, otherwise
Because vana chief njelele vakatumwa naMnangagwa ivo vakatadza kuvateerera. Yes. DA vakatumwa naMnangagwa vakatadza kuvateerera. Yes. Chireya vakatumwa naMnangagwa vakatadza kuvateerera. Yes. MP Madron vakatumwa naMnangagwa vakatadza kuvateerera nekuti ndo ziso rapresident riri kuno. Thank you. Yeah. Ngungumbane ndo ziso rapresident riri kunoko. Saka kana maziso ese apresident ese aya vachitadza kuateerera vachida kuti ivo vanoda kuti vateererwe ivo varoda kuti nyika kana kuti dunhu rinenge nzvimbo dzavakapiwa navaMnangagwa dzizoita sei, vada kuti vanhu vazoita sei nekuti vakutopandutsa vanhu ka. It's obvious vakutopandutsa vanhu nokuti tese tikafollow instruction yavo, even vakati area iyoyo ngaisavhotere nyika, tinotongotya tese kuvhotera nyika nekuti tinenge takomandiwa namambo. Ndizvozvo. So ini ndazviramba ini. Ende mukada kuzviona kuti president manje apa vakaisa mutemo wokuti pane yavanoti ease of doing business. Vakaisa statutory instrument yekuti one, ng'ombe hadzichanidi matransfer yekuti kana ichibva muMidlands kana ichienda uko yakungopfuura. Iri nyaya yekuti vada kurerutsira vana vavo. Handiti? Now, iwewe uri waitwa mutungamiri munzvimbo. President vedu vari kuti ndoda kuti vana vangu vange vakarerutsirwa, iwo uruda kuti vana vaomeserwe. Saka ari kurwisa chiratidzo che2030 kana chiratidzo chapresident ndiani? Tova toda kubvunza kuti ari kurwisa chiratidzo chemutungamiri wenyika ndiani pakadaro? Ndimambo. Handiri mukuzviona. Saka inyaya yekuti kana kuvakuru inofanira kusvika nekuti vari kutoshora mutungamiri wenyika nekuti mutungamiri wenyika atumira delegation yake iwo oregedza kuiteerera. Wave kuchani. Aiwa, ndinoda kukutendai nemashoko atiri kutaura. Chiregai inini mangwana ndisatiravhera kuenda kuna mambo Chireya, since ndavati ivo ngavadarike nepari vachimutaura kuti uyo aramba kuuya mumusha kuti umutonge. Ndovabvunza kuti pamakadarika muchimuudza iye akati kudii, dare racho radada kundindisa, wakati ndekupi ndigare ndakaziva, kana vakandivanzira ivo vachireya vakati hakuna dare raakandiudza ini ndakuenda kucivil court. Ya ndizvozvo. Izvozvo zvinofanira kuti zvizikamwe nekuti zvavakuita izvi hazvisi. Of course tiri vana asi tinoona, tiri vana. Yes. Tiri vana, isu tese tiri vana vapresident vaMnangagwa, but izvi zvinenge zvichiita against chiono chemutungamiri wenyika hatizvitenderi nekuti tinozviziva. Ndinokutendai. Saka ndokunonzi kupinda nemoto muziso, kupinda nemoto mudziva kwavari kuita uko. Aiwa, regai timbovatevera pichanini, iko zvino ndakuda kungovatevera 2 minutes ndosvika pekupedzisira ndosuwa ivo. Aiwa, ndizvozvo. Kana vakandishora vachiti ndavasuwa, zviri ndani vandidzinge munyika mavo ini handina kumboramba ini. Ya ndizvozvo. Handingamboshayi kwekugara ndiri mwana womuno muZimbabwe. Ndizvozvo. Aiwa, ndinokutendai. Thank you very much. Mazvita vachidziwa.